penyu nyaya ndeyekugara mumunda uya nemboo dzako uchitupa nemari yedare autaura izvo ndi Ignatia achitaura kuna Thomas Ignatia wekuchechi chaicho ndizvo kuchechi waiti Ignatius but Ignatia ingros handiti Thomas kama nyoka mirase ana maro kama nyoka mirase oka yanjazini Thomas achibarwa namai wake 1987 akangoita makore 3 ari pamuchapedo achibva wabva mai wake wakanotyekera wamusha kwavo saka iye akanochengetwa natete 1990 achibva pamusha saka tete waigara nawo kubvira pagore iroro kusvikira 2015 tete wachishaya ndopaakazonzinana baba achiuye kumusha akatomboramba zvakakasarari saka akazochiuya 2021 akati aratidzwa munhu wekunzi wake nababa nekuti akanzi mwana kana auya mukomana wese atoita mukadzi tomupa munhu saka Thomas akapirwa munda nababa mumwe akatouramba munda iwoyo wakazowirirana kuti kumate munda mukuru uripo webhukutu ndowatagumuka Thomas akabva munda iwoyo 2019 aibva apiwa munda nababa mukuru nevakomana vakangwasana vabedu vangu vatoshaya aibva apiwa munda iwoyo akauya 2021 muna August akasikuti hoko dzake zvikanzi panapa yaimuoni ndopa ndakuda kuwaka achibva atoisa hoko dzake achibva ati nda kubva pano ndakudzokera kunotenga kuzviyambe kwaaigara kwatete ndakunotenga simende ndiuye ndiwake akazongodzoka aibva atoskotora maturusi akakanga maspirit level majombo ndizvimwe zvakawanda aibva angodzokera 2021 muna December tagara 2023 musi wa 27 February ndopa akauya akati ndakuda kudii ndauya saka akauya nemudzimai wake newana tikati tinokugara ndifuna kuti ndagarisana ndise tofanira kunge iogara pano pako saka akabva azoramba kunoti kumusha handichadi ndindakuda kugara pamba pano payadhi panapa handichadi kunogara kupi kana kange ndapiwa kana kange ndaisa hukupi handichadi ndakuda zvepano saka ndipo patakazotanga kuti tiendesane kumakoti kuti tione kutaura saka abva ipapo munda wairamba kuti handichadi kuwaka akauya kwandiri achibva aisa foundation padhuze nepabhedhu rangu ipapo achibva achidzokera kumunda uya wakamboramba uya aibva akomba achibva arima nemombe izvo zvakatopera kwangu kuya aibva anotangira kwakaperera yadhi yangu aibva akundobva nemakomba neikoko akuya mukati meyadhi kudai saka matanga kutaura kuti danga irironga rigone kubva ribve magadheni enyu agone kubva saka ini seprotection order ndanga katopiwa kuti zvinhu zvacho hazvifaniri kubva asi muromo iwaya kuramba achingotaura chete kuti matanga iwaya unofanira kubva nokuti ndima yangu yandikutobva nayo inofanirwa kuti nditione kuwaka ipapo ndofanirwa kurima ipapo imimi hamuri wasikana hamundipe pekuti imimi wakai ini ndichatokutaurirai pekuti wakai kwete kuti imimi munditaure pekuti ndiwake saka inini kuti ndiwake kuti ndirime handina kana marimiro ndo yangu izvo yakatoungana handina marimiro handadzi inondirimira akatoti handigoni kutanga kurimira kuti muchirima kakatanga kakataura panyaya dzenyu wakatopedza kurima mayadhi yawo yangu yakagara ndo yakatoungana izvozvo iye akutorima kwake kumunda mombe iyoyo akarima saka ine handina kwekurima saka ndatoshana angodzi chimboendawo kwamambo pamwe ndovanotaura zveminda ndinoone kubatsirwa nokuti ndatoshungurudzika tama ndakanyorwa nachifi ndikanyorerwa ndikataurwa ndikauya nayo ndikaenda kumapurisa saka hapana masvosva Indoda kutaura kuti tokumbira kuzva kuti baba gore ravakafa ravakasiya vataura inini kutaura chokwadi baba handivazivi fesi yavo handiti pawakafa ndichienda kunochengetwa natete dai dainge ndiri munhu mukuru pawakafa handifungi kuti ndaenda kunochengetwa vakadai pawayo ndipo pavangadai vakandiratidza kuti iwe mwana pauri kundovaka ndepapa apa panapa inini ndati ndepaginatiya maruva ndiye ari kusara panapa wakanyora wiu kana kuti ndoda wiu yacho yari kutaura kuti ndizvo zvakanyorwa nababa izvi vasati wafa
kuti iwewe ndiwe uri muridzi wezvinhu zvangu, iwewe Ginatia ndiwe muridzi wepfuma yangu, ndopandiri kuti ngandipo wiwi yacho. Tozati baba ndozvawakataura izvo, kana zvakadaro zvakajeka. Inini ndikutaura kuti handida kuti indakati handikwanise kubva pasi nogara paigara baba wangu. Inini handitamiswi kunzi inini ndonzi enda unovaka, ndopakati pakatogara mai vangu. Ipo pasitendi apa ndakwati ibvai ngatigare itese pasitendi munhu toenda kuminda, minda iriko yavari kuti hakuna mwe minda itoripo minda. Tikati ini ndakati pandakati ngatiradzane minda yacho yese, ndora mainge mandipaka mukati ndinogona kundovakira kune mamwe madhunduru ari kuko kugomoko, ikoko kwese kugomo kwatakabvako pakati kumatongo kune minda yedu. Handiti iyo minda yacho yese handiti tinoratidzana minda togowana pana payadhi. Even chero kumapurisa mukafonera member in charge wakasvika pavadza kuti iwe handichadi kukunzwa uchiya nenyaya yako. Member in charge wepa station apo aenda kanondiripotera futi kuti inini ndiri kumutadzira kugara. Even tsamba yachief masvosva ndinayo yatakazova nayo kukotu ikarambwa nedare rehurumende rekuhigh court kunzi tsamba yawakanyora iwe chief masvosva haiite, munhu mwana wese anofanira kugara pastendi yababa wake. Handisi kuramba zvautaura, asi kuti isusu panapa tinosheyana nepakati. Imi mogara padzimba, even wakaudza mapurisa kuti pamuri kugara imimi hapasi penyu, ndepe mwana wese anenge auya ndo paanosvikira. Kana makusheyana muchasheyana nepakati kuti imi kana muri 8 isusu tiri 8, iwe wasikana 7, ini ndini mwanakombwana 1. Kana wakuda tisheyane tosvikosheyana pasitendi ipapo, munhu achazoenda unotsvaga kwekuti kana vari kuti kuda kundorima payadhi hapasi pekuti vari kufunga zvekuti vacharima. Ini handisi kuti ndinobva payadhi, ini ndikuti payadhi ngatigare tese, hapana kuti ndingabve payadhi zvavari kutaura kuti handasi kuwati ibva itete. Minda iriko, indakati madhunduru rangu 1 nepayadhi ipapo, pandakati yadhi yangu inobva apa ngavachiende unorimwa kune mamwe madhunduru acho, iwo ndo ana aziva ndoaigara ipapo. Imi madhunduru asara iri ramakanga manditi ndotora, iri ndatora, inini apa payadhi handisi kubva ka handibviswika, ndosiwa ndobviswa nevazukuru kunzi imimi vazukuru chisarai muchigara payadhi pababa wangu, ndichivasiya varipo. Inini ndichinze ndaposera mwana musikana achigara achiti ndoachengeta vana vangu vari ipapo. Ndataura kuti mitemo yasiyana munomu, kuti mitemo yasiyana yapo pamusoro penhaka. Saka dzenhaka nhasi dzaramba dziri kuti mutemo wenhaka wemazuva anaya ndewekuti wana wese mune nhaka kana kuti mune right panhaka yapo yemubereki wenyu. Handiti uri kupanzwa here iwe? Mwana wese ane right panhaka yemubereki wake. Saka kana mubereki afa, chamunotoita kugara mese zvakanaka-naka, mochitaura kuti aiwa ndokunge estate iyo isina kuvhurwa kwamaster of high court, but zvinotarisirwa kuti estate iyoyo kana mubereki afa mondovhura mafayo kwamaster of high court, motaura kuti baba vedu vanga vaine zvakati. But kazhinji vanhu vemuruzevha unotoona kuti mari anozodiwa kundovhura estate nezvakadaro inotokosta kuzodarika maproperty anga aripo. Saka vanhu vanonogara magara pamwe chete, monzwisisana, motaurirana pamusoro penhaka yemubereki. Hapana munhu ane right, whether musikana kana kuti mukomana. Tantinayo mudare manje anaya yapfuura tichitotsanangudza kuti ayo musikana ane right, mukomana ane right yeproperty kana kuti yenhaka yemubereki wake. Saka nhau iyi ngemarights nhaka yababa wenyu. Hariri muri kupaona? Zvairi zvakaeka, aidha chamungatoite kuenda kuna master of high court. Yakaenda here haina yakaita kuhigh court, ndiyo mapepa yajaja magistrate akadismisa pamaster of high court. Ndo pamuntu panodiwa mari yekuti bhadhari yacho, kana ivo vainayo mari yacho hatirambisa inongoenda, because master of high court vane percentage yavanochaja vachaita zvinhu zvavanoda kuita nemacost avo ikana vainadzo. Because nditori neimwe nyaya yamutari pamaster of high court, paanovhariwa estate iyo inovhariwa, ivo vanokupa macharges kana kuti stand yenyu inoita 10,000, ivo ni percentage yavanoda.
pa 10,000 iyo sana kana pane vanokwanisa kuzviita iwo ndo anoenda. Unozona uyo ari kuziya mutemo atori muadvance demutemo anoziya mitemo yacho kuti inofamba zvakati. Iyo oro chamunoita munotouya kuno kwamambo tokubatsirai kudii kuita distribution yeproperty yenyu zvese monyora kuti baba wedu wangaite zvakati, then mambo can help you ye-communal. Madzimambo tinokwanisa kukubatsirai kuti tikupei guidance, tinokupai guidance kuti endai mundoite zvakati. Ndo zvatingatokubatsirei panhaka, noti kuti nhaka iwewe ufunga kuti zvakasiyiwa nababa wofunga kuti ndezvako wega, hazvisi zvako, wane right futi zvinhu izvozvo. Ndo mitemo yacho yapo. Taurai seku indisa kumanini ndinogara naye apa nyaya dzakatorwa mutaro ndakava kukurodza vanhu vese vemushandika vaunganidza ndokuti Thomas tarisauni zvoita nekuti ndakasvika pamba pacho pamba pagere uyu agere mumba mamai uyu mwana mudiki haana kukura aina kuva namama. Zvino foundation yakacherwa naThomas akachera pane akadzi kuti vanhu vagarisane pamwe chete. Ndakatoona kuti hazviite ngati zvomoita apa Thomas chinzwa zvondoita iwe tora rimwe konji vandokupa rimwe konji urimo wovaka dzimba dzako iko uye uchigara mumba mamai vake. ndo zvanhu zvatoti tochizouya tovabatsira kuti titovabatsire guidance yedistribution yemagariro. Kuvabatsira kudaro ndikatenda baba nekuti izvo uye akabva aramba andadzaisi kuda kana paine zvinhu zvaasi kudira ngabva akutsanangurira kuti tisaunewo nhamu nekuzokwanisa kunzisa kuti ugeze ini vanhu. Ndapindura pakaita sabhuku hawaifanira kuuya vachisvika inini iye asi kuda kugara neni even kukoti ndoyandiri kuti ndine mapepa iyi koti inotaura kuti asingadi kugara nemumwe paestate yababa ndiye anobva saka sabhuku ane right yekusvikoratidza uyu kana iye ari kuti haasida kugara nenina ari kuti hazvisi kuita wane right yekusvikoratidza uyu kuti iwe shama hausi kukwanisa kugara neuyu kako chibva panapa ndakukupa apa kwete kusvikoratidza inini ipapo ndo pandiri kuramba kuti ipapo hazviiti even muri kuzona imi mune zvekudhara zvamaiita zvekudhara kuti kitchen yamai kitchen yani and so forth. Hakuchisina izvozvo kuti kitchen yamai kuti yanga iri yamai hakusina. Unotodzingwa mai wako wakafa baba wako orora mukadzi wotoita izvozvo unotodzingwa nemukadzi iyeye wakatoita muchato unotodzingwa pamusha ipapo zvekuti papari pamai wangu zvava zvekudhara zveizvi unotodzingwa mitemo yachinja zvinonzi afa anga ari mukadzi wavo ndiani ipapo chaungatohwine kutaura kuti aiwa mai wangu wakasenza zvakati izvo ndozvawakadi izvo wakasenza. Ndakapodza kupopotedzana nekuti ndakaona kuti vacharwa nokuti hamungaise foundation pamwe chete munogarisana zvekuita. Ndo mitemo yacho ndozvataura kuti zvaakutodiwa kuti waende kundoita kumaster of high court kuti no tine baba wedu wakasiya zvakati tigoverei. Chinoita high court inotaura kuti tengesai musha iwoyo wotengeswa watengeswa mopanana kana riri shereni wodi ndo zvinoita mitemo yeku high court. Oro zvinoda kuti wari wairi waite sober mind wanzwisisane cohabitate wonyatsotaurana sehanzvadzi nehanzvadzi nekuti iyi iswete mubereki wawo haisi swete yake uyu haisi swete yake uyu izvi zvakasenzerwa nani nevabereki. Shaka zvaakuda ivo vari vairi kuti wataurirane zvekumatare kuenda kumatare wanouya toti tengesai kana maitirana naro tengesai musha iwoyo mugowane mari aziya kwake aziwa kwake nekuti mari ndo iri izi kugowa musha wose izi kugowa. So muri kupanzwisisa uri kupanzwisisa inini pakugowa ndisikuramba
pamba ipapo ndinga ndichigara ndichitaura kushai ipapo apikoshai handisi kugara nditi ndega nditi tirwamba newaini wana vari pendichitanga kuuya mwachuya usikana saka tiri wairi iye anonga atowechingani wechithirisaka maitirwo manje ari kuita ndeyekuti iye ari kutorwisa zvekuti pandima yaari kutora iyeka kondiwari akatora neipapo pacho zvinoreva kuti isusu tiri kutongonzi tichingorегere kuri aiwa ndozvandataura ndezvekuti unzai nhaka yenyu kuna mambo tokupai distribution kutaura kuti iwewo iwewo rimapo handiti zvitokugoyerai pekuti anenge atadza atyora mutemo wekurima nhaka yenyu isati yadii yafanara izvo matare tinokwanisa kuti tidii tikubatsirei kuita kuti aite order azive kuti no haatori zvese mese mune right musikana mukomana handinozviziva iwo mese mune saka iwo usachatotore zvinhu zvakawandisa uchipfuura zvinhu handiti ini chandiri kutoona hangu apa nyaya iyi baba wasikana havana problem mukomana ndi akuda kuita problem kwasikana iwewe mukaenda ukaziva kuti awawana baba wangu iwewe uri mwana wababa vasikana awawana wababa usadeba kuti uchibva wati ndini baba ndo zvawakuda kusenza chisimba mukomana nematauriri unotozvinzwa uya uda kutotiwa fikana wakana pate komda kwenda ndani indini muridze pano ndo zvatoriwa That's akamboya nematraura ekuda kuwaka achibva adzokera aibva anofitwa nemama nganzena unodzinga mahuri ati ndo zvaari kuda kuita mukomana ndambobvunza apa ndinondinzwa kuti vana mai wenyu havasi wakasiyana iwo namai uyo ane mai wake uyo akauya 2019 baba washipo achiri mwana mbozi mataura imi kuti 2019 ndo akapiwa munda wacho wakazobvuma mumwe esairam 2019 munagara apiwa nani wakanga wataurwa nababa wakomana wakuru wakanga wakatozotaura kuti munda iwoyo taurwa nababa ukwese arambo saka kuzoya kuya 2023 musi wa 27 February ndokuzoya kwapo pese apa auya amudhinawo nemutemo uriko amudhiniwe akuziva akandorisecha mutemo ndokuona kuti panhaka kudistribution zvakamira sei handiti azochangamirawo munhu wako unhu wedu hwechiwanhu for kugara zvakanaka da ukafundikirwa kauya vanenge afundikira kuti mugare muri hama nehama pane kugara makamanidza pamuri padhuze kuni nepadhuze huku dzenyu dzese uruda kuwaka zvaurida kuwaka dai wanga wandoita foundation kunechi wanga wari kumunda uko uchiva uchimairana nehanzvadzi yako haiona kuti zvava zviri zvakanaka zvozvanokuitauraka ini ndandogona awagona ndine mwoyo wekudzinga aindange ndine mwoyo wekudzinga ndakawadzinga ndosanditi aindaiwadzinga pandiri kuti ndakauya handiitika handambosvika ndikasvawarwisa kuti budai mumba handiitika orai handakusvika wati budai mumba handiti ndakauya ndobva tasvika iyo ndo akadaidzana zvese even apanikwabvunze ndakamboenda kudare pane padada ndakambonoti gogo gaichangamire ndauyawo pano ndanetwa naginatia even che mukafunda member incharge wepabhadoro pasape police station izvozvi kana unomubvunza kuti wakazosvika pakunzi kudina member incharge ndo aenda wakaenda kuna member in charge tsamba iri mumwe yandiri kutara yakanyorwa naye nachief masvosva ishe masvosva ndofunga ndinayo tsamba iyoyo yawakanyora
ikanyorwa nditi tsamba yacho iyo pane zvaari kutaura zvakanaka chaizvo kuti mwana adzoka kumba asi taakuenda patsika pane pamwe pasiri kuchahwira patsika paari kujamba ngekuti imba yaari kurwira kupinda mukicheni uyanga ari mai wechipiri mai wake wanga wakawaka kumwe kusaidi saka iyi kicheni yaari kupinda ndeyamai wakanga waripo ndokuwe awa saka manje ndo yaakutofaraita kutopinda mukicheni imomo ndouriana mai manje patsika manje ndopaakurasika saka nina mambo vari kuteerera muchiita the end of the day hapana anozobuda aine advice right iyo ndizvozvo mutemo unotaura kuti nhaka inosheyana chii mwana wese ndo mutemo right equal share right chiwanhu chedu chinotaura kuti icho right respecta my kitchen unoita minyama ukapinda kitchen isiri yamai waziri wako unoita chii minyama saka ndo ratoda kuti tibatsire mukomana kuti iwewe chakaipa chii kuti undoakire musha wako pasiri pakitchen nekuti pamakotsi yese musheyanai asi chiwanhu chedu chinotaura kuti unowana munyama ukandoakira payadhi yani yamaiwe wawo handisi kuakira payadhi yavo ndikuakira pasaidi iyo kicheni yavo iri pasaidi muyadhi mababa handiti ndizvo kicheni yababa mambo vari kutaura kundo yadhi nekicheni muyadhi imweyo yanga iri yamaiwa wawo iwewo mai wako wanga vari vamwe umai zvakadii kuti uende iwewe undowakirewo kusaidi isiri yadhi yamaiwo wawo chaunobva chii kuti unzwisise chete tsika kuti apa pauri kudapa iyadhi yanga iri yamai wawo vongu baba wako wanga waina wakadzi vairi but wakadzi vairi kana vatatu havanenge vasikagari pakichen 1 payadi kuti unzwisise iwewo maererano netsika dzechiwanhu kuti unozvipa munyama kundogara payadhi isiri yamai wako chakadii iwewo wagara kutoda kungowaka ende wanga uri kutowaka zvawanga uda kutowaka wadii kuti undowakire iwewe kusaidi kune mundo wawakapuwa uri kure nekicheni yawawo chinokurwadza chii inini kana uda kana dai wanga uda kudii iwe wanga uda kundongowaka ipo pamba ipapapa waingogara hako uchiwaka chi musha wako wokupo accommodation yekuti ungodi upedze kuwaka zvakatoramba izvo zvikozve zvino handigari pandakauya pawakadaidza naro wakatotidzinga idini wakanditi iwe unofanira kurara muno mukicheni kana warara mukicheni na5 ndokumutswa nevazukuru handiti ndamutswa nababa vachimutsira vana wavo ndine mudzimai nevana kwainaye zvikanzi iwewe unobuda ndodaro wakauya wakati isu tomuti agare muno mukicheni achibika ega kana abva panze isu tapedza kubika tapedza kushandisa kitchen ochiuya achizoita zvaada kuti kuita nekurara ini ndopandakapinda taura nawe ipapo kubva zvokusvika vadaro aita daro nawe irora wakauya ndopandakachizotanga kuchinja ndopandakatanga kuita kuti haukamu kuti baba vangu vaine 2 rooms ndobva vazoextenda 1 room handirambi inini ndopandakati ini michiita kuti uyu mune mukomana 1 ngachibudawo murumu mukomana zvina mwana wenyu uyu ochirara mukitchen noti ari free kuti anogona kusvika anytime kana makwamako abva akadake haana mukadzi haana chii muzukuru chero akada kurara makatandara ine anongorara chero muri muno ini ndine mudzimai wangu kana kati ari kurwara anosvorara here muno mukicheni kana kati nhasi ndakaneta anosvorara here handiti hazviiti saka inini zvandota handinganzini nemuzukuru ndoandichirara mukicheni pane muzukuru mukomana 1 ngachirara mukicheni muno ini ndochirara nemwe spare
imi aimachidaro ndobva ndachidii ndipo ndakabva ndobva ndakachizoenda unogara kumba kwemwana weawa anonzi James ndo ndakafunda anogara kuHarare ndobva ndakatomukumbira ndobva pakachiteni chino unogara kupi kumba kwangu ndobva ndakabva ndaenda unogara kumba iko ndokwandiri kugara ndipo pakazouya awa ndobva ndauya kumba ndakaenda ndofunga zvoda kudonyura zvekuma 5-6 ndachirega ndobva ndasvika ndati twati mundiudze kana pane pandakakutadzirai awa ndobva vakaitanga kuntaura zvokuti isusu panapa tisi takapa wakapamba pani pamai vangu nababa vangu tisi takakanya zvidhina ndikati izvozvo handizvo zvandiri kutaura zvekuti but ini handina kuya ende for sure ndaida kutowaka handiitika wachizotaura izvozvo wanditaura zvakandibhowa ndakati aiwa imi kamuri kuti muchagara muri muchaita ini ndakuchiuya manje ndichiona kuti ndiani achandidzinga ndakuchitiva kuzowakira papi kwete chida kutowakira uko handichandowakira ikoko imi mutotati ndepeni namai wenyu handiitika ini ndakuchitowakira panapa ndobva mangwana acho makuseni ndakasvika wachiwacha vari kuwacha ndakabva ndadzoka ndobva ndakasvikaisa foundation yangu ndikati ndakuona kuti asvitobvisa foundation yangu ndobva wakaenda kudare kwa chief kwaedmin kwashe masvosvo ndobva wakandoisa nyaya yavo ndobva apa ishe masvosvo vatongawo zvakatokati kati imi zvamatonga handisi kuzviteera zvokuti inini ndofanira kubva ndobva ndawedzera ndobva ndatonotera foundation ndichobva kupi kwachief masvosvo ndobva wakabva kwaishe masvosvo ndobva wasvikouya kuno kuhigh court wauya kuhigh court nyaya ndobva yapinda major street ndobva tauya ndobva yaita madirect tichiuya kukoti kusvika judgment yazopiwa yabuda ndobva yakaudzwa ndobva wakaudzwa kuti hapana kusvika nemaprotection order ndinawo yese takapiwa kuti munogara mese hapana ane right izvo wakaita mapindu akadiita tazvinzwa iyo zvakuda kuti muri kuona nhau yenhaka nhau yenhaka inoparadza ukama nhau yenhaka yakuda kuti imimi zivai kuti hamuna right inopfuura right yake uyu panhau yemaproperties kana kuti yenhaka yababa wenyu muri watatu kungange kuine vamwe vana vari kumasaidi vari kuhereka ndi masara wapenyu vari kuvamwe vasikana mese mune equal right to the property asi chamunoita garai pasi kuenda mumakosi hakusolvhi nyaya yenyu iyi garai pasi monyatsobvumirana kuti aiwa shamwari nekuti kuti muende kuhigh court kwamasa of high court estate yacho haina value hapana value iripo minda haitengeswi nekuti iri kumareserve haina matitle deed ipapo chikungotengeswa musha mese mabuda ipapo magowana ka $10 kasikakwani mundu waka umwe musha zvese saka dzikamai asha mese muri watatu mugare mupasi munyatsoonana hanzvadzi toita sei taakuchikumbirwa hanzvadzi takakanganisa chiindawo undo wake kuti tisinunguke nekumairana undodii kana aramba mochitongowaka mese muri ichi anoda kutobva odii otondotsvaga kumwe kuti abve panoizi yewamwe murunzwa hati ndichifinalize nyaya yenyu nekuti haiperi nyaya yenyu nekuti hapana anoburisa umwe munhu ndatonga nyaya imwe yakafanana nemi ndikapa mutongo wandiri kukupa izvozvizvi kuti hapana anotonga anodzinga umwe munhu panhaka yemubereki wani nekuti ndo mitemo yaapo yakataurwa nani nayo kumagistrate court mutemo iwoyo unopa equal right to properties dzevabereki kana kuti kunhaka yevabereki wenyu mese makafanana munoti kana toti kana dziri dzimba nhatu maingopanana 1 kana dzakasiyana maitoisa mumapepa ononga nekuti hamungadimburi kana udii kana kuti maitieka motengesa mogwana mari kana moita sei nekuti zvinotoparadza saka handizivi chavakuchada kutaura tinopfuura zvatataura kuti chiendai mundoita nekuti mese mune equal right iwewo ukafusuduruka hako iwewo necommon sense dzako pane kuti muzoisirana poison uri padhuze hauoni kuti zvakanaka here
zvinoda tataurirana bhoziwa ni mashezi ezvinhu zvababa zvawakashandisa ndakavati mimi wakapa mwana mombe wakandoripira ndokunga anonzi aniwe kwamadimbu vanomuziva mwana wavo uyu ndati haafani kundoripa mombe imimi mwana wenyu aizafanira kundoripa nemombe yababa tisina panhaka even chero pakugowa kwenhaka cha zvitisina kuwirirana hazviiti maifanira kundiudzawo kuti takudai one mwana akanganisa aita mhosva ngatichiti takubvisa mombe yababa inda unodi kundoripa uko kapani zvichazoitwa todi toita asi izvo chii mukavabvunza vanototanga kutsika zvakazodai zvichichichi dzakauya uyu ihangadzi yedu akarerwa kwatete zvina mausa zvikukurerwa saka arerwa kwatete auya izvozvizvi akatanga kuya nemukadzi wekutanga nematiri vauya achida kuvaka vaivirirana vanhavo isa hatigari vaivirirana achisiya zvinhumba nehangadzi wachipana achipiwa pekugara achinzi apa achitukwa handidi apa ndaakuda achidzokera achiramba mukadzi wekutanga achiuya zvinemwe mukadzi tazvinzwa inzwaimusatora kuzvikorora hatikapedza tazvinzwa ende akataura kuti patazokuonana ndauya nemukadzi ndobva nzirara mukicheni mwana wavo arare mubedroom ndopavakabva vakuonana nekuzoita zvimwe ndokupa akazoti inini hapachina kuwirirana waiwirirana ari kunze but paauya manje uyati ndauyawo pamusha ndokunzirara mukicheni mwana wavo muzukuru achirara mubedroom you see zvese zvataurwa kuti tazvinzwa zvese musachareke ndopakauya kusawirirana saka chiendai mondowirirana modi moziva kuti zviro ndezvenyu mese naiye hanzvadzi yenyu mondowirirana moona kana matadza kugowana mochizoya kudare tokubatsirai kugowana kwechii kwenhaka yenyu ndapedza ipapo dismiss chisimukaimeni